Mutambo uye watsvuka ropa vakomana uyai muone. Ndikati mutambo uye watsvuka ropa vakomana uyai muone. Uyai muzvionere, uyai muzvinzwire. Mutambo uye watsvuka ropa vakomana uyai muone. Zvamanje manje madzibaba eshanduko vakatsamwa, vakadya mustard, vakadya wawa, vakarova chilies. Ende zvokuti saruwaka chino havasitomboda kana kuzvinzwa kana kawani. Vakati to hell with you saruwaka iwewe. Plus vambwa vazongobudisa zvikanzi une 40,000 yawakadya kaiwewe. Plus yatiri kuedha kunoku neyataurwa namadzibaba eshanduko. Umwe anonyura. Yesterday I promised you an audio from the advocate. Audio rakazouya a little bit late. I'm going to post it after this video. Mozvinzwira mega. Moita sei mozvionera mega kuti mutambo uye watsvuka ropa vakomana uyai muone. Umwe anonyura, umwe anotopanyura chete. Yeah. Zvenyu zvekuswera kuda kunyepera vanhu muchiti hanzi ana holi zvigananda, vakapiwa mari vakaita sei. This time zvigananda zvemashuwa takuratidzai. And umwe is going down. Ndine maaudio andakubata zvamanje manje amadzibaba eshanduko vachitipopota. Vachiti iwewe saruwaka hausi kutoda kutoti nyoka yemabhuno abude. Tiri kukuziva hunhu hwako. Uri kuzikanwa. Pakaipa. Pakaipa. The views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy content, iri clean content, yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Vasaruwaka nevanhu vavo 7,000 vakadedzera kuti musi wa 31 July tichange tiri mumugwagwa. Musi wa 31 July tichange tiri mumugwagwa. Madzibaba veshanduko vakaramba vakati aiwa hakuna zvinhu zvakadaro, munokuwadzisa vanhu. Hamungofume kungomuka mugumbeze matotaura kuti musi wa 31 takutopinda mumugwagwa. Zvinoda planning, zvinoda mastrategies, zvinoda kuonekwa kuti zvakamira sei. Haungori kana watongoti tapinda mumugwagwa zvisina direction. Zvikanzi saruwaka, madzibaba veshanduko vapiwa mari nezvigananda. Madzibaba veshanduko muzano PF. Madzibaba eshanduko vagoita muzano PF papi futi? Papi pavaita muzano PF? Munhu akapisirwa imba yake musuno, munhu akarohwa, mavideos, mapictures tikazviona zviri pajekerere. Nhasi omhanzi munhu wezano PF. Iye saruwaka wacho ndiye munhu wezano PF. Saka inini handisi kuda kuramba ndichitaurisa. Nda kukuplayirai maaudio amadzibaba veshanduko vachitaura. Vandisanda kuplayirai maaudio aya ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kuti ndishambadze, ndibate namba dzangu ndodziri paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number idzodzo. Toita sei todzifambira. Nditika gwenzi rePhytomed kunyanya team saruwaka kana yarohwa neBP kuti mukuru wavo akuzokandwa kuseri, mapiritsi eBP aripo apa paPhytomed apa. Ukaita BP, ukaita musana, ukaita mudumbu, ukaita dumbu hombe uchida kuti riite diki,
ukada kucleana system, ukaita zvironda zvisingapore, zvese zvinoshanda. So kana uri kuSouth Africa, bata nhamba dzakanzi South Africa wotaura nemusikana anonzi Koni. Kana uri kuZimbabwe, bata nhamba dzakanzi Zimbabwe wotaura nemusikana anonzi Nyari. Vokuitira chi? Vokuitira mudhiginyira wacho ipapo handitika. Rega tipinde tinzwe mavoice note amadzibaba veShanduko. Right now zvezvikusabuda kwanyoka yemabhunu because of iwewe Saruwaka. Mwaida kutoti nyoka yemabhunu aramba ari mujeri muchitora mari muchisa muhomwe, muchitora mari muchisa muhomwe. Zvino Mwari ndiwo munhu wese, vadzimu vadzimu vanomuona neutsinye hwako ihwewo, kuda kunyepera rudo usina rudo, kuda kuchita munhu anogona kutaura usingagone kutaura uchinyepera rudo. Zvino isu tinochitaura chokwadi, hatipenge. Munhu wauri kuataka manje haatakwe zvokudaro. Inini hamutombondiataka zvokudaro kutonditaura kuti ini chigandanda. Chigandanda ndiwe uri kudya mari, uri kushungurudzisa vanhu, uri kunyepera vanhu kuti vapinde murodhi, uchibhenefita nekuda kupinda kwevanhu murodhi kuti iwe uite mari. Iwe uite mari, ende mari yanyoka yemabhunu wakaiba yakawanda sei? Over 40,000 yawakaba iwewe. But right now utaura kuti madzibaba vechiganda ndakabhomberwa musha, ndiri kugara musango, ndiri kudyei, ndaita chigandanda papi. Uri stupid nai. Unobvunza kuti vanhu vari kutoziva chokwadi cheutsotsi hwako hwaunoita. Ende hatina kana kwatinoenda kuKenani kwatinoenda tichiteera munhu akaita sewe iwewe. Anotourayisa vanhu, anotoda kutodya nezvigananda zvacho. Ndiwe chigananda chacho iwewe. Stupid man. Chinangwa chako iwewe handidi kukunyepera iwewe Saruwaka iwewe. Hachisi chekuti nyoka yemabhunu abude kunze. Iwewe. Ndichokutoti aramba ari mukati uramba uchiteta mari nazvo iwewe. Funza takapusa. Ufunza takapusa. Vana veZimbabwe ndiri kutaura madzibaba vachiShanduko inini. Musabvume kushandiswa, musapinde murodhi umo musi wa31 umo. Musabvume kupinda murodhi musi wa31 umo. Munopera kufa. Mumwe munhu achitoita hake mari uyo anonzi Saruwaka uyo. Right, mazvinzwira bvu pachena, muchadei futi madzibaba veShanduko vataura. Kana musabvume kuitiswa iyo zvekuti panguva yakamunhu kagona kutaura zvinotapira mamharo wasiporo muchimhanya, zvinourayisa, zvinokuvadzisa. Ndozviri kutaurwa namadzibaba veShanduko panapo kuti 31 zvekunyeberwa kunzi hanzi vageza vanenge varipo, Nelson Chamisa anenge aripo, ndianiko futi mumwe ainzi anenge aripo, nyoka yemabhunu anenge aripo. Vakomana vaini ndavatadza zvakaoma zvavanenge vachiita vakomana. Ende chinondishamisa vane vanhu vavo madununu anovateera. Madununu 15 akauya nezuro ndikamamisa. Ndichauya zvangu nenyaya yacho ndichikunzwisai maaudio. Inini handivhundutswe manje nezvinhu zvakadhakwa kudaro. Handivhunduke mutsindo webete azvite kunyepa ndokudyisai chifumuro mese. But inzwai zviri kutaurwa namadzibaba veShanduko. Nyatsoteererai mashoko aya. Sekuonawo kwenyu imimi madzibaba veShanduko vamupanduke. Madzibaba veShanduko munhu akapisirwa imba neZANU-PF ataura kuti ari kugara musango. Chachigananda. Ndotsika yavo vakomana ivava. Ukangoenda against ivo ukavatsura kana ukavafumura watochigananda, wapiwa mari. And to my surprise, vanhu 15 vakauya nezuro, they are ZANU-PF people. Vaitotaura kuti isusu tinoziva how the ZANU-PF system work nekuti tiri muZANU-PF. Saka ani manje. Saruwaka is ZANU-PF, kamunhu weZANU-PF nevanhu vake. Handina nguva yekutambisa ndichitaura nevanhu vakaita sei vakadaro. And out of all of them ndakati uyai paCall. Vakaramba vaingotuka zvinyadzi vachiita sei. Ndichauya nazvo ndokuratidzai pajekerere kuti bvu muone zvenyu kuti mawana. Hameno kuti munoti chii nazvo. Isa comment mucomment section. Madzibaba veShanduko vataura mafungiro avo, maonero avo, iwo uchitiudzawo kuti unoona sei. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, kuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinoteera.